uri invalid ndiani ko my husband my abi iko ka ancestor kai aiwa but taira kana wakanitarisa chimbomira kuitisa shamwari yangu stress uchimhanyira ngoni pa airport uchimutakura muchita unge vana vari kutamba ningirikiri ningikadhimba vana taira nangoni muchauraya shamwari yangu ne bp ndikazoshaya munhu wekutuka don't do that izvozvo muchimhanyirana muchimbundikirana muchiita sei motendera ancestor vaya vanozvigona here vanofa vanotakurwa neambulance vakazvizama zviya this life no balance thank god mwari akanditi hangu benzi rinongopopota richitengesa risingaiti desperation for varume ha imagine you want this one you are in UK please come to my inbox quick or ishure nyika murume unongofamba uchingoti kwese kwese ndoda murume kose uchivhunduka marriage inga baba vako namai vako vachembedzana vari vese wakambonyatsoitwa sei nai mukadziwe shamwari dzako dzaunotamba nadzo hadzikutauriro here kuti zvako ana chimiri ha and nemurume I've been married apa uri kutora ma reject apa unouya uchitsvinyira vakadzari muno mu UK vaka reject ancestor ancestor vaya vaka rejectwa ne UK yes. Hans, are you delivering? I post and I deliver. This Zara kwacho irikuita kufashaira wigi. Ungezemura muchashira. Zvimaket family vaipa napa handiuyi kudzimba dzenyu. Musandinyaudze, musandimhorese mukandiona. Ndai munobirwa mari nembavha yenyu ine zemo. Mbavha ine zemo inongouya muno mukukuya ichifashaidza zemo. Hey, murume wangu. Hey, ndine murume. Hey, ndine chi. Shamwari vanhu vane varume chavo chavo vakagara pasi vakati hlo. Uya uya asi murume chitunha.